Kangenjoro, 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 Chigande tetamba yoni kate mwadoro tadakwa molo Kangenjoro tadakwa manje kana ndafara manje no ndora ngara gogo wangu manje aya basi Kangenjoro badakwa manje Kangenjoro Kangenjoro ndibanga Kangenjoro Guys, kitchen for the people. Yeah, ungaso day. Ah, da mbok tendela chicken. Oh, party ya. Sudah tangga nasi. Badi pene sudah ada kukupa semua itu. Semua sih. Moja. Right. Should I say kitchen? Did you say kitchen? Bagajeka. Mama chifunga nasi pale bane kitchen. Dati mangamba chifunga here kuti nasi mani. Kuti singambodai. Makakanga. Ndakakanga nomuzakazonga kati mai. Musakazi chaira murora. Galanga ndo chaira. Vamweni kuna vya John. Kuna vya John zvia. Akadeo kuna vya John mai vangu. Unonyepa. Ndapa na ndio peja gosi ndiko unonyepa. Ndabizeka kutaira ya kuti nyepa kuna John. Zona wengu nyepa ngajo ukoma wemu. Ina ndazozvigonda. Mazozvigonda. Ya, kugonda kuti ndazozvigonda. Icho penda. Tina na wala. Kangenjoro, Chigande tetamba yoni kate mwadoro tadakwa molo Kangenjoro tadakwa manje kana ndafara manje no ndora ngara gogo wangu manje aya basi Kangenjoro badakwa manje Kangenjoro ndibanga Kangenjoro Ichoooo.
Mawazei. Mawazei Kangenjoro. Vai vai. Posso comer? Kaipa. Kawanzi. Alright. Chibouya uku kuti mboya kitchen. Alright. Rajiri cheno. Bolato. Right. Tibetiwe. Ndo zvamuno. Mazviona kuti zvandambotaura zvazoda kuvavarira kuti haiti andareva iya nezvayo iya. Handangozopotsa padiki nekuda kwekumbotorera tenderi kwamaita. Ndo zvamunoona isisa. Asi zvandasenga majeche rakawanda. Masenga. Sokwadi tata miramira. Aiwa hapo tinokutendai mamiramira zvikuru nokuti chero mangwana towana pokutangira. Hatinenge toita plani. Oka awatozvitenda. Ndozviri pano. Zvarova basa. Notenda. Sambofunga kuti kitchen ingapera zvadini. Kitchen inofunga totongoipa 2 days. Uriyo kuti tatanga nhasi ka mangwana. Hatotongoti hedu. Pese yamuri kufamba nayo nemaresources edu erufinga. Muri kuda kuti kuwadza. Alright. Vachiri chena guys kuwadza. Alright. Vachiri chena guys. Pese yamuri kufamba nayo vachiri chena ka. According to our resources. Yeah. Muri kuti kuwadza. Tiri kukuwadzai. Muri kuti kuwadza because ababa satapuwa mazenga. Alright. Chataifunga nezviri kuitika sitomborizvo. Mune hasha. Tichifunga kutongorisunda basa racho ringopera rese one time. Right. I think tichiri ipapo. Nepesi yenyu saka it means kuti we have to add my bag cement because cement yedu yakuta chishota. Saka usi kuti kunana mangwana kuti kunana manje tofana kuwedzera cement. Sure. Tinowedzera cement asi mudhuri unongwa kuda roofing futi. Une wakuda roofing. Mazenga edu 6 hayi. Meaning kuti muchipedza pano pakuda futi mazenga. But epana pamusati matudza pando mangano. Alright, hatinokupai. Rafika musati manayo. Tichakuudza totanga tamesha tozoona kuti zvakamira sei. Vachiri chena vasitomboita zvokuseka. Uyembo. Muri kuti kuliko? Ndiri kuzwa kufara. Ari kunzwa kudei. Ndaona mbatso ine kitchen ine toilet. Ndirikunzwa kudakara. Ndirikunzwa kudei. Mbasha isiyo imba here. Ko kitchen isi imba. Zvakasiyana. Zvakafanana kuti zvakafanana. Oh. Murakawanza pano pia. Munguchaye, muchako kazara kuti pa. Right. So ya up. Tira urasi. Hili. Kumane jirawo. Jirawo rechi. Romatani. Rinonzi chizvia. Tatore kankana. But pane zvinhu ndada kukupa izvi mumoita umu. Zviri mumotion. Zvichinobuda uko kune vanhu vari kuchera kukonda kubhenda. Kukonda. Alright. Labuda. Mwa sei? Wasaka hii ndokona yacho here na hii medium. Ndokona. Yozodi. Yo yaikata na apa. Wasaka pa kwakutouya apa. Wakakurisa uri vachigwa cho. Muchioni. Hamuchioni. Wafamba. Ndabvira pizza dai pashinyekerana. Vakafaila. Hii project yakaitwa na mai yekera vana mai Clavela. Simon. Yalize wakaya. Itatula moya. Itatula mkongelo. Simon. Yalize la banga. Itatula. Ipia moya. Itatula mkongelo. Simon. Yalize la banga. Itatula.
ndofara irawo rediri tashanda zvakanaka semadzimai tine shungu chaizvo kuti pagare pakavharirwa vakavhara pakanaka pasingapindi mwombe nemadhongi vagare nevana vavo zvakanaka aini ndofara toda kutenda kuti juraho yedu yamira mama vachagara zvakanaka uyezve hakuna unongopinda nepaanoda pachaswa gate saka toda kutenda madzimai efemu ari kuita basa mina nakesa zvenziwa kulaha sezvi tilejairaho ipinda inzva yakayayakiwa ende zvinosakisako loko nazvikota lezvinaitirisa lezviikhomene ende vanhu vakona ikhomene kuhalo yathelela kunzako khomana kumwe ilungisa ayadile akuisaseka kuti aendliwa gate lavo tongena ikona akesa